Town here, Baba. My body and this bad to us, Bamda. Naona makamira pa road kandikati pamwe muri kuenda kutawa. Handina mira mu road banda kamira kunze kwe road. Rutoita omedzi ndutoita hangu pana. Sorry yenyu mudhara. Go. Nere naye vanate. Ayo. Saka muri kumirire parodi muchikuenda kutawa. Noziyaka. Unoziva nateteka. Unoziva musasodaro bai. Unoziva musasodaro ba. Muri kuti mabhureki anotengwa 10 cents ere motokara. Saka muri kumirire parodi pacho kana muchikuenda kutawa. Saka munhu wamakamirira munomirira parodi here kana kuti munotsvaga munhu kwekumirira tikutaura ndikatoona vanhu vakamira parodi ndo mari yangu ka. Saka ndoti pipi mukuenda kutauna here hamusi kuenda kutauna. Saka muri kumirire pana. Mangwana ka amumiri parodi pine mota tende kutauna. Munhu wamakamirira imi. Ode kundijairira ba imi. Pine mota iwe pinda mota muenda kutauna. Sautiza uchienda kupinzira motokaro ndokubamura iwe pinda mota. Iwe shamani pinda mota. Tode kuita pinda motokaro. Mangwana mumiri parodi iwe shamani pinda mota ndokuvhara bama iwe. Pinda motokaro mukuenda kutauna kupinda motokaro. Muri kumira parodi muchimira parodi tikakuona tofungidzira kuti taona mari mimi muchingomirira kukomana ndi parodi. Situation. Kudai motokaro ndokubamura ini. Kunze mari yacho. Tati maenda. Iya, munomira parodi tikatokuona tototi taona vanhu. Mukomana wenyu wamukamirira wacho waudze kuti ngatisangane kutauni ndatakurwa nemota. Iya. Kuchiita zvisingaiteki. Kungokude chete nepadhoi papaone zvacho. Apa kudikiba. Mangwana mumiri parodi kana musina rwendo. Next time parodi panomirwa nevanhu vanenge vaine rwendo. Wafonere kuti tosangana kutauni. Takutoenda kutauni izvo. Vacation.